Moria Zimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita nasuno 20 kukadzi a 2024 pachano yenyu yembire TV patinokupai nhau dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vazhinji ndiri kuona vari kupupa furo pa social media, vazhinji vari kuchema chema neinterview yaitwa va Welshman Ncube na Zenzele Ndebele website bepanawo rinowanika online. Vaita interview na va Welshman vakava nekutaura kwavaita kusina kufarirwa nevanhu vakawanda. Asi panapa regai timbotarisa norondo yava Welshman Ncube kubva zvakavambwa bato rinopikisa munyika yeZimbabwe. Bato rinopikisa rakavambwa mugore ra 99 remdc richivambwa nava Morgan Tsvangirai pamwe chete nevamwe vavo vaisanganisira va Gibson Sibanda, ivo va Welshman Ncube, amai Kope nevamwe vakawanda vachiri vapenyu, vamwe vacho vakashaya. Asi norondo yava Welshman Ncube yakatanga kuonekwa kuipa kwayo mugore ra 2002. Apo va Welshman Ncube vakashanda pamwe chete nava Reson Gasela kuronga musangano pakati pavachamis pavatsvangirai na Ari Ben Menashe. Ukama unova wakazokonzera kuti vatsvangirai vazomanikidzirwe kana kuti vachajwe nemhosva yekuda kuuraya vamugabe yekurongera vamugabe kuva asasineta kuvauraya. Izvi zvakaitika vachinzi vaida kushanda nava Ari Ben Menashe kuda kukonzeresa rufu rwavamugabe. Munyaya yakasungisa vatsvangirai va Welshman Ncube pamwe chete nava Remson Gasela. Asi vaviri ava va Gasela nava Welshman Ncube vavana kugara mutirongo kwenguva refu vakabva vaakuitwa pamhosva iyi kukasara vamugen tsvangirai. Asi nyaya iyi yakazoraswa nedare uyezve vaari Ben Menashe vakaadmita kuti vakanga vachifuremera vatsvangirai, vakanga vachivanyepera mhosva yekuti vaida kuuraya vamugabe. Murecording yakanga yascriptwa, yakanga yakagadzirwa yaiita sokuti vatsvangirai vaitaura mashoko ekuda kuponda vamugabe. Ndonyaya panapa toti mugore ra 2005 Mr. Tsvangirai avo vaive mutungamiriri webato remdc vakarwisa zvine simba vachipokana nenyaya reintroduction yedare resenate. Asi vakarwa kurwa uku vari vega nenyaya yekuti madeployees avo angari mudare reparamende vaitungamirirwa nava Welshman Ncube vakanyangadika muzuva rakaitwa mavoti esenate reintroduction yesenate. Zvikaita kuti Zanu PF ikunde nevoti rimwe chete, izvo zvakazoita kuti dare resenate ridzoserwe. Mugore ra 2006 gore rakazotevera racho bato remdc rakanga raparara, zvikazoita kuti vachinamasa panguva iyi vaive vakasanobata chigaro chegurukota rezvekufambiswa kwemari vasarudze kupa mari iyi political parties finance kuna va Welshman Ncube. Zvinova zvinhu zvakanga zvakanangana nekuda kuincapacitator MDC T yaitungamirirwa nava Morgan Tsvangirai. Gore rakazotevera ra 2008
vamugabe vakapotsa vadyiwa musarudzo asi vakabatsirwa nekushanda kwakaita vaWelshman Ncube vachikambenera vachikurudzira vanhu vekumatepeleland kuti vavhotere vasimba makoni pakampeign yakazokonzera kuti pave ne rirani yakakonzeresa kufa kwevatsigiri vebato reMDCT vakawanda nekuda kwenyaya iyoyoyo yekuti vatsvangirai vanonzi havana kuwana an outright victory zvikakonzera kuti pave nerunoff vanhu vazhinji vakazourayiwa zvakaitawo kuti ivo vatsvangirai vatize munyika vakambonogara kuBotswana vakabuda kana kuti vakaita pull off musarudzo dzakazoitwa dzemarunoff muna June 2008 tichitiwo tofambira mberi mugore ra 2013 vaWelshman Ncube vakaramba kubatana nemamwe mapolitical parties apo bato rezanupf rakanga rave panguva yakaoma uyezve dai vaWelshman Ncube navadhumiso dhabengwa vakakwanisa kubatana nevamwe vamugabe vangadai vakaburitswa pachigaro bato rezanupf ringadai rakadyiwa asi vaWelshman Ncube vakasarudza kuvamba koalition yavo navadhumiso dhabengwa izvo zvakaitwa nechinangwa chekuda kukanganisa mavhotsi kana kuswea mavhotsi edunho rekumatebeleland zvikapa mukana vamugabe wekuhwina musarudzo idzo dzidzi vachishandidzana pamwe chete navadhumiso dhabengwa izvi zvakabvumwawo kana kuti zvakaadhimitwa naivo vadhumiso dhabengwa kuti vaida chete kukanganisa kuti bato reMDCT risakunde musarudzo tovambuka mugore ra 2023 vaNcube zvekare vachishanda navabiti nachavangu vakakonzera zvekare kuurayiwa kwapasta tafumanei masai ave kumabvuku nenyaya yemarecalls akaitwa mudare reparamende vanhu vakasarudzwa zviri pamutemo musarudzo dzakaitwa musi wa 23 nyamavhuvhu vakanzi havachakwanisa kunge vachimiririra nzvimbo idzi nenyaya yekuti vakaguma kuva nhengo dzebato reCitizens Coalition for Change zvinova zvakarambwa nebato reCCC panguva iyi raitungamirirwa navaNelson Chamisa avo vakazobuda mubato iri vachipa zvikonzero zvakasiyana-siyana kuita uku kwakaitwa navaNcube biti nashavangu kwakakonzera kuti bato reZANU-PF rizowane two-thirds majority mushure memabai elections akazoitwa munyika nhengo dzebato reCCC dzikadziviswa kukwikwidza musarudzo idzi nematare edzimhosva zvika ku-two-thirds majority zvave kureva kuti bato reZANU-PF rave kukwanisa kuamenda constitution yenyika kuitira kupa mukana vamunangagwa temu yechitatu vachitonga nyika yeZimbabwe asi muitiro iwoyu unoreva kuti vanhu vemuZimbabwe ndivo vacharamba vachingotambudzika nekuda kwevanhu vashoma vane makaro ekuda mari vanotengeka nenyaya dzemari vachikanganisa struggle yeveruzhinji vanenge vachirwira kuti munyika muve neshanduko takaona sarudzo dzegore ra 2023 isarudzo dzanga dzakasiyana nesarudzo dzemakore ese pane zvakawanda zvakaitika dzimwe nhengo dzaida kukwikidza musarudzo idzi dzakadziviswa tikaona madouble candidates aiitwa kubato reCCC vanhuwo vazhinji vakadoneta mari vamwe vakabva vakatravhela kubva nyika dziri kure vachiuya kuzovhota asi sarudzo idzi dzakabiridzirwa dzikashoropodzwawo nesangano reSouthern African Development Community SADC pamwe chete neAfrican Union nemamwewo masangano emhiri akati sarudzo hadzina kutevedza mitemo yekuitwa kwesarudzo dzejekerere ndonyaya yatanga takabata nhasiuno muri yeZimbabwe pachano yenyu yembire TV kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika yedu yeZimbabwe
Nyaya dzekuti munyika muve neshanduko dzinogona kuramba dzichinetsa kana tikaramba tine vanhu vanotengeka sevanhu vari kutaurwa vakaita sana Welshman Ncube ivo vanabiti nevamwe vakawanda vari kunzi vari muopposition vasiri kuda kubuda pachena varipo asi vari kunzi vari kushandidzana nana Welshman pamwe chete nana Tendai Biti. Tinokutendai zvikuru mhuri yeZimbabwe nekuramba muchitsigira nekutevera chano ino yembire TV. Kana wanga washanyaoke kutanga, usakanganwe kusubscribe kuchano ino kuitira kuti patinoyane nau unoita wekutanga kuziva zviri kuitika munyika. Musakanganwe kushare mavideo zedu kurekomenda chano ino kune vasati vaiziva. Asi panguva ino tinoti musare zvenyu zvakanaka.